gore rino akudyiwe rinopisa veduwei chakachaya. Nyaya yakatanga iri pana mukomana uya anoitwa David Mnangagwa achinzi imba make mangopinda usinganzwisike ikazopedzera yazonzi imba yacho yaonekwa yakutopfuta moto. Iko zvinezvi pane imwe nyaya ndikusangana nayo iri kunzi offices of Deputy Minister Tongai Mnangagwa broken into, police confirms investigations. Papindwa futi kwa Tongai Mnangagwa. Meno kuti vana vachicha zvizwa kuti zvinhu zviri kunyazoitika zviri kutazonzwisisika kuti chii. Vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana zvikanzi pamwe ichinchi vamwe vari kuti pamwe zvichida ingozi. Ameno you know zvinongotaurika kumaZimbabweans but iko zvinezvi hakusi kudyiwa rinopisa. These guys ameno kuti titi imessage kana kuti nenge chisendwa nevamwe vacho because unoona mapolitician vanokwanisa kusendana message dzakasiyana vanotone language yavanotonzwanana pachavo ipapo vachitotaurirana ipapo ndokatonzwisisa kuti zvatoitika izvozvi zvinoreva kuti zvakati because vanogona kunge kana kuti vanogona kunge vane imwe agreement yavanenge vachida kuti kusaenderana kana kuti ma-warning shots avanenge vachipanana nevamwe vacho ipapo. Saka iko zvinezvi ndo zvaakuitika kwemumwe wacho Deputy Minister of Finance, Deputy Minister of Tourism ndokwaitwa futi vanhu vacho vangori maminista vese papo. Saka ameno panogona kunge pane chimwe chirongwa chiri kuda kutraya kuda kufambiswa kuti paonekwe kuti panofambiswa sei papo kana kuti vaonaona kuti vanonzwanana sei but ndo situation yakuitika ke zvinezvi makungopindwa zvisinganzwisisike mudzimba mumahofisi evakomana ava. Ameno muri Zimbabwe munoionawo senyaya